inini ndikaona varuma vakabva kumba kwavo vabva vauya kutema miti patikambenge taramidza pai vauya kutema miti ndikaenda ikoko ndisingazivi kuti ndivo vari kutema ndofunga ndikasvika ndikaona uyo mushandi wacho ari ndikabvunza ndikati ko ndimuri kutema ndipakarambidzwa namama vainge vasingaoneka vabva vazobuda nokwavakinge vari zvikanzi mamba akatotadza kutonga painda topamberi ndokuti ndaane tsamba iyi yokuforest achitaura tsamba iri mufoni zvikanzi ndokuratidzai ndikati mungandiratidze tsamba iri mufoni hazviite ende kwavaitema kwacho kurukoro ndobva ndikatanga kuti kana muchiti mambo vakatadza kutonga muchienda kumberi nhasi hamupatemi tsamba iyo ichienda imoratidzani mambo vozondiudza inini kuti sabhuku chirega munhu uye aite sei atemi zvikanzi tsamba iyo haina zita ramambo harina zita rasabhuku itsamba yangu iyo ndobva tikatanga kunetsana ndikati nhasi hamupaite sei nhasi hamuteme miti yamajaikidai tatakakarisana tichikakarisana ndichida kutora matemu ndichibvuta matemu ivo vachibvutawo vachibvuta matemu ndofunga tainge tiri 3 ivo vari 2 indiri tikasvikapo kunetsana kusvika pakutoita hovhiyo ndopakazouya madzimai angu ndofunga vari kumashuro nakanseri zvikanzi ko muri kuitei muri kurwisei chisabhuku zvikanzi naivo vari kutirambidza kutema pane netsamba yakanseri vabva vadhonzwa ndofunga uyu mukomana ari kumashuro akari kupinza chibhunu muziso muno kunge ziso richaita serichabuda adaro ndofunga kansera vakatora matemo ese avakinge vanavo vabva vazodzoka kuna kansera akati ndingatorohwawo futi pano vabva vapuwa matemo avo vapinda murodhi vakuenda vabva vaudza kansera kuti iwewe kansera uye nasabhuku wako kumba tikuratidzei tsamba ikabva kuforest vadaro havana kumira vabva vaenda kumadziva ndofunga vanenge vari kunzi vakaenda kumadziva vaenda kumadziva vabva vadzorwa zvikanzi endai bhindura vabva vaenda kuporisi kubhindura inda ndafonerwa iri sande zvikanzi tiri kukukumbirai kuti muuye kuno kubhindura ndandavaudza ndikati handi mutemo munouziva ndini mapurisa zvikanzi touziva ndandavati imimi kuuya kwamunoita muvhireji muchisvika muvhireji muchisunga munhu munotanga kuona sabhuku kana mukauya kotenga mombe munhu achida kukiriya mombe munoona sabhuku kana muchiziva mutemo zviri raiti ndiri kuuya ndofunga ndikasvika kubhindura yamani ndasvika kubhindura yamani ndikasvika ndikavatangira kusvika vakomana mapurisa statement inge yaiswa kunge inini ndiri kutemechi mapurisa aya vabva vazotanga kugadzirisa nyaya iyi ndofunga tikatorwa tatapinda tunhingi twavo toesitoko theft tuye tumarumu tuyo tatavhunza inda ndavaudza ndikapurisa bhati tikuda tsamba yenyu yovava vakatanga kubvunzwa tsamba yenyu zvikandasiya kunze zvikanzi tikuda tsamba vabva vaburisa mafotokopi avo kuforest zvikanzi aiwa tikuda og yacho vabva vazoburitsa aburisa mupurisa akaverenga abva handisundidzira pandiri ina ndamuti tsamba iyoyi ndeyanenge ndichitsvanga vozoda kutsvanga munhu akanyore tsamba iyoyi indatotanga kuionera muofisi muno pamaibata inini pandatanga kuona tsamba saka tadaro mupurisa akatanga kundibvunza mupurisa akandibvunza inini zvikanzi imimi muri kuona sei ndikati inini chandiri kuda tisati tataura ndinenge ndichida kuziva mupurisa handiri kutaura naye hozi ichitoita meeting nemapurisa ekushanga every kupera kwemwedzi namama mutemo watiri kushandisa ndomutemo wamunotitaurira saka ndoti ndizowana mapikisiro mapurisa okupi okushamba kuti zvamuri kutitaurira muri kutinyepera zvikanzi ho ndikati ko imimi sei muchiti mukauya munhu akatengesa mombe yake kuvhireji kunouya mupurisa namudhibhisi asi masvika muvhireji mutoziva kuti mombe yake munotsvangirei sabhuku zvikanzi totsvanga kuti tibate kuti ichokwadi ndikati ko vokuforest tine makomiti amunoti tiitai imimi mapurisa
tichironga makomiti iwayo. Pakauya forest vakadi kuwana kana komiti yeforest yatikaronga mumberi, vakangosvika vachiita se vachinyorera munhu tsamba yeyabva yatorwa nomupurisa uyabva aenda naye kuna membanchai. Ndofunga tikatora kanguva isi tamira pazuva tiri 3 so tatamira ipapo, mupurisa yabva azouya netsamba iyi zvikanzi zvataura sabhuku izvozvo ndizvo chaizvo, tsamba iyi ndeyefeki. Imimi dai muri vanhu vanotoziva mataura nasabhuku, kutaura kwamunoita nasabhuku kwekuti sabhuku ndiye anofanira kunyora tsamba yokuti muteme miti. Ndikati ndo zvakataurwa namama iyona atachwa netsamba yokuforest zvikanzi chiendai, asi imimi musanoteme miti iyoyo. Tata adaro zvikanzi iwewe sabhuku uchafamba nevanhu vapi avo uchienda kuforest. Vakakutenga, tikaona miti iyo ikatemwa tiri kukusunga. Tipei chazomusaidi wako mukuru taura izvozvo pamusoro vadare manyepo anofamba taura nyaya yemazina unoita vari kunyepa. Taura mazira, zvanzi taura mazira apa zvinotaura taura zvaukuziva iwewe. Takamuka kuseni nemunyin'ina wangu tichienda kumunda tema huni. Mushure mekunge ndaenda kuforestry, before forestry ndakatombosvika kumba kwavo tichvakumbira tsamba yekuti ndiwane huni dzekubikisa sadza pamusha pangu. Havana kundibvumira kuti ndiwane huni. Ndakasumuka inini ndakaenda kuforestry mushure mekunge ndarambirwa. Ndaenda kuforestry ndakaita rombo rakanaka. Akanga ari maondaro emukomana iyeyo akandiita kuti tisangane panyamatsatsi. Ndobva taenda kustand. Taenda kustand semashandiro avanoita, vanofanira kusvika pasite vachiita inspection. Vaita inspection, akatora mapikicha akati kachambwa ndichaita kuti nyaya iyi isvike kuna manager. Manager wangu odziona kuti achaendesa kuna DG. DG ozotipa authorization whatever zvaanenge atitaurira ipapai ndichataura newe pafoni. Saka nyaya yese yakatorwa yakaiswa kuna DG kuHarare. Ndobva azopindurwa pfumo ndokuzoya kwandiri nini. Ndopandikazotora tsamba kubva kuna pfumo. Tsamba yakatorwa naadzimai vangu vaenda kubindura. Pane zvakangovafambira, tsamba yakauya pamunda. Ndakaita kuti nditeme huni ava vakasvika. Havana kusvika mune zvakanaka, zvinenge zviri zvehovhio zvebopoto. Saka ndakati vakuru, koma madi kusvika tichimhoresana semaitiro edu. Vakati handimhoresane newe. Takaramba tichitema. Vakasvika pakutora matemo edu. Vakati imimi hamuna kodzero yekutema munomu nokuti makarambidzwa kudhara namama. Chifu akati munotanga mawana tsamba, kana mawana tsamba mozoita se mozotema. Tikati tsamba ndakauya kwamuri vaparira makandirambira, ndakasumuka ndakaenda kuema yakandirifeya kwayakandirifeya kusvika ndane tsamba yandinayo. Tsamba yangu ndakatora copy, ndakatora picture nefoni yangu ndiyo yandinogara nayo. Asi tsamba original ndinayo panapa. Ndakati tsamba ndinayo panapa vaparira. Vakati handidi kuona tsamba iyoyi. Makauya nekamota kenyu panapa nevakomana vako veforestry. Handina basa nazvo izvozvo. Enda kupi? makazorwa here? Hatina kurwa. Ivo ndo vaitotirwisa nokuti dziviri. Inzwai. Mukutaura unogona kupesanisa. Handina kurwa nawe ini. Mapepa pamusoro zvinoti mapepa amuzvuku hwayo natikaratidzwa nomupurisa. Mupurisa ndikatora nhamba dzake nezita rake, haasi no mapepa avanenge vana polisi.
ini ndaida kubvunza Joni chama receipt yacho. Risiti yekunenge. Boss vanoni munokona kubatwa receipt. ndaida kuti ndikubvunze tsvaga izvenye Taurai. imimi makapesana sabhuku unoita kuti maita kuna sabhuku matadza kuyanana matadza kuzivisana pazvinhu zvamuri kuda kuita zvamunoraramira kuti imimi next unoita sei. No, nyaya iyi vana vagara vanonetsana pachavo. But tinoda kuti vabatsirane. Mapuwa izvi pachavo. Tingarebese nyaya dzimwe nyaya. Mapuwa zvinhu izvi maifanira kuenda nazvo kunani. Hamuzvitongeka imi. Hamuna kuziresetla imi. Makaresetlewo. Makauya munzvimbo takatokumbirwa. Isusu takatokumbirwa kuti kuresetlewa. Maifanira kuenda kunazvo kunani. Vaparira vakandirambidza. Kandiratidze. Vaparira vakandirambira. Aparira. Isusu toda kuti tigadzire ukama hunenge hwakapenda mukati menharaunda. Aparira Kachamba akauya here kwamuri. Anakuya nemapepa akaaitema muti akandiratidza. Akabhuya here achitsvaga kuti achitsvaga kuti ateme. Vabva kuno tagara vakauya vakati Vakavanyorera tsamba yekutoenda nayo forest. handina kunyora tsamba yeforest vakati ndikuda mvumo yekuti nditema. Ndikati kuti ndikupe mvumo yekuti mutema ndopari kurambidza. Indozoita umwe ndida kuti itema. Aiwa, isusu toda kunyorerwa tsamba nasabhuku. Pavakauya kwamuri makavabvumidza here, makavapa tsamba yekuti vatime miti. Uye ndikuona tsamba ike is very simple. Miti mitatu yaida kutemwa. Pamwe pacho tinocomplicate mabasa edu isusu nenyaya yekuti tikamakana. Kachambwa haagoni kudzikamawo futi. Haana kudzikama iye. Dzikama haana zvachose. Unokanganisa mwana, he is very young this year. Iwewe zvako kubhuira kuti unchaitwei. But look at this age. Uyu kukomana pamusoro. Aiwa, iwe chimbomira. Watora nyaya yako. taita kumboda kuti tipataure papa uyu akauya kumba kwenyere sabhuku Uyu. Iya, isiyo receipt yako. Sorry. achiti Ndoda receipt, because ndinoziva kuti Vakangosvika Ndikuziva. Vakuru vangu, paita marisiti akati wande. Risiti ndinayo. unayo. Chef ndinayo. Waifa kusumbuka nemarisiti ako maira. Chef risiti ndinayo. Risiti ndinayo iripo. Wakati kusumbuka nemarisiti ako aya. Inspection fee. Netsamba yanyorwa inopa authority unopasa. Ndakaenda. Iwo wotema muti aluka. Pane pamwe kuzvidzana kusina brain. Pane kumwe kuoma musoro kuri Adam andinouraya brain dzavo. Iwe wabata marisiti ako mairi. Handi ndinozwa. Sabhuku wawirira naye yawirira naye pachii. Mutemo. Unongoenda kumba marisiti. Hapana paimbokurambidza nokuti wawaita zviri pachi hapagoti. Satikawirira namuno ndo zvatofamba nazvo. Wakaita zvatakawirira kuti unopa kunyorwa tsamba nasabhuku. Sabhuku haana kunyorera kuenda kuforest. Unopa kupa tsamba. Wakaregera kupa tsamba. Iwe wakadi kuzomira maita argument. Wakadi kumira wobva kuti inodatadza kuenda nayo. Nyaya tikamboitana kwamama. Regai kusumuka tena unakansira the nearest person. Ndopachi kana secretary nokuti sabhuku wako hausinzwisana naye. Rather than kuti mudiregare kusvika masvika polisi munongedzana matemu ndifundwa nemavillagers. That is wrong. Chef. Zvakaitika muswani zvikachamba. Muse Saturday. Saturday muswani. Last week. Zvopa vakauya kutema miti mapepa yanhare. Zvakaitika rini. Bozi kachambwa iwe usazvisikire moto. Toida kuti tione kuti une hunhu here sabhuku wakuenda kumurespect. Ndopane nyaya. Kana ukatadza kumurespect manje. Uri pamberi pamambo. Azvibude mushe manje. Ndinoona kunge inyazvititire mushe. Akandifundira murume uyu. Kamuti Kachambwa. Apa sana kuti ndiri Kachambwa chiyo nyaya. Remember that case ndikati Kachambwa ndakuziva ko Kachambwa. Nyaya yako zvakamira sei apa tsanangura. Mutarisiro date kuti Saturday ngari nzvimbo.
ndinokuona tsamba paikakofuyewa papasina nyaya yakachama just to respect him. Vakuru wangu pane nyaya ndinokuti uyu sabhuka kuti uyu paka yakuva wakaita unyeradza achitindika kuti potsambe kuti nditeme uyu pane ishu yake ndeyari kuti nzvimbo yaida kutema ndeyatakawina kuti vhireji yaita se zvakopane kweti kwamukana kuti mugomo rerirerere mukataurira muna anopinda achitema imomo ubva waenda kuna sabhuka wobva wati ndinyorere tsambe kuti nditeme mugomo imomo sabhuka wanokunyorera ndopaakatema ndopakaida kutema hamuzi munda mavo kana pakazouya musi wechitatu wekuforest vakauya ndofunga vakaona adzimai vangu vari muno indainge ndisipo vakabvunza akamboya ane hasha asi adzimai vangu vakati akazotwapa ndokuti akanga akuona pari kuperere munda wavo kuforest vakanyoresa vachiti nzvimbo yese iyo iri munda mavo. Ini ndipane maonero andani wakachambwa bomirani. Munoziva murikuona miti iri panapa yakanaka chaizvo. Kana tati tiri kuda huni dzekubikisa hanifungidzira kuti sabhuka aikurambidzai matema branch. Murikuona zvakaita miti ndotema mabranch ndiri kuda huni dzekuita sei for sustainability tinoda kuzoramba tichiita sei tichiwana huni idzodzo. Zvimwe zvacho munogona kutadza kuona kunaka kwazvo nhasi asi chandiri kuona pakapo ndechinenge iyi nyaya takamboinzwa kumashure asi nyaya yekutanga chakamire vakatonga vakati nzvimbo iyoyo ngairemekedzwe. Nzvimbo iyoyo yakamemukadzi nachakamire iremekedzwe vakachambuka ndo yamaendera kuforestry maenda kupolisi maenda kuforestry kuti muda kutema chete nzvimbo iyoyo panenge paanenge kuratidzana chi masimba ndomaonera andiri kuita last week mapepa ari right but ndikuudza kuti mudharaunda aneka kuteerera munyika medu nekachamba seusingarespect isusu mukuru handina kakuteerera ruvengo vachiteerera kakachamba ivo is very simple una timbokurambidzai. Do you know kuti imimi mega imimi kwenyu kwekwendi mapedza gomo rese chevakadzi? Do you know that? Imimi nekuomba musoro kwako a few individuals about 3 men ndimi mune hunhu husemo hwapedza nyika yedu ichitema miti pane hunhu hunenge hwakwevo. We don't want to tolerate such things. Atidi izvozvo zvakaipa kachamba nokuti ndiri kuziva kuti hauna mazuva achada mama handisi kukurengerera ndiri kutokuudza kuti hauna mazuva achada mama inini zvawachada very soon iwe hauteere mutemo medu uri mwana wepadhuzeko ichamba pamushowani ukana zvakakuomera kasumuka uno kutongwa namushowani kwaidimeni mushowani ndosara nevana vangu vanoteerera. Very simple. Osiya masabhuku aya anoteerera mitemo yamambo kushu sezvairi kumbira ruregero kuna sabhuku ako kunetsari unonzwisisa nonzi mabylaws enzvimbo mabylaws enzvimbo mukamboanza kana kuti ekanzuro yeharare mabylaws ekanzuro yeharare akasiyana nemabylaws ekanzuro yeshamba handitika mabylaws ari kuteerwa neava ndo avakaudzwa nemutungamiriri wavo. Imimi muri kuti no moteerera forest. Problem yaitika kuvari kugwira kusabhuku vati ndinopa chimuti kune mumwe munhu kune munhu wandinoda ezvizvo zviri kusiya mutisarudzana zvoizva mune asoko anzova asirizvo tinoda tsika dzedu isusu dzemabushu adhara muchaabvisa magarazi kuti muchanditsvaga mangwana zvandikutaura batai mazuva anga handisi kumurengerera mudharaunda anotsvaga mangwana ndikuziva kuti ndichamubata iwewe nzwisisa enda kwamushowani unoita zvokuenda muno my standards andoda muno mune mitemo yangu wazwisa mudara ndipewo mukana handisi kukupa muchakakana ndakambokupa mukana ndakangonzwisisa ukandifonera ndakatokunyengetedza nemwoyo wamwari ndinotozwisisa kuti asabhuku wejijigorongo vanida kutongana nedemo vandikutozvisori nyaya yese nengakuratidzana masimba kumbira regero zvako mudhara munogara zvakanaka nhasi hausi kubhadharwa sabhuku hausi kubhadharwa nemurume tinomubata maimaiso
Ndondwa. pamusoro Kumbira waregerera. Ini parira. Ndiwo sabu kwamwere. taura pamukomana Mira ndati. Mira kani baba. Ukuza opinion yoitora warabochana. Kumbira regero ndaro mudi. Apana chatokubhadharisa ubana mari zida edare. Ndinoti mude mene mude. Kumbira regero kachamboro kana zvakanaka. Iwe uri mushandi wamukuru. Wakabva kuchibva panapa wakarusa sambuku wangu I don't want to see you. Simple as that. Ndozvati kutaura muku. Kana muchida kuti muone simba rangu chaishandisa pano ngoma. Kumbira regero munomu yako. Ndaikumbirawo mukana. Ndatopedza kana usingade chibuda. Kumbira regero chete sabhuku. Waipa unomupa mapepa whether aumuteerere ungomupa mapepa chete. Woona unoti zvako zvakuita zviri above board. Sematauriro atikazvita tamboita imomo. Njaimwezi kutanga kageshi chipiri. Saka kumbira regero sabhuku wobuda zvako. Chete. Kana usingade kudai makadaro. Doors open. Kumbira regero baba munikira chideni. Sumukai. Ndikumbira dare ayo kugamai. Nhasi ndinoda kuhwarara kwenyu munyika makuru. Kana zvimwe zvese ndingatovhara dare wakasaita izvozvo ndara ndinovhara dare nhasi. Nongwandikurira. Ndinotivhara dare. Kurivhara chaiko izvozvi ndinotivhara dare. Nongwakurira mudzime wekabushu. Ombera kanhondo kaasekuru. Taurisa ikati zvintu kwena mabodi. Ndikumbira regero. Iwe mfana kuberekera. Kana ndogara mabushu kuberekera. Apa kuberekera. Fugama. Ombera kaasekuru. Ine sign up pamabudi. Ine sign up. Apa mdala? Sign up pamabudi. Sign up pamabudi. Say I. Nampata.